Ja, mal Zimbabwe. Inzwai. Ya, ndichakunzi reva, nuva, nuva kawanda varutora nyenya ye musha wedu waparadzwa. Makanzwa wa vachena hawa, vakutaura kuti tenge tiri muZimbabwe. Asi matongerwa ari kuitwa Zimbabwe ari kutongwa nevanhu vari kupfuura. Utsinye une vanhu vari muZimbabwe unotyisa. Makanzwa murungu akudaro. Chichanyaona. Chichaona. Murungu aritora kuti utsinye une vanhu vari muZimbabwe wakaipa. Vanhu ava vaifanira kutomboregerwa vachizvitonga. Dzikutaura navo varungu everywhere. Ya, makanzwa vakutaura vachidaro chichavaona. Ndozvandoda kuti munzwe maZimbabwe. Ya, nyika iyi yakangouya iri pakaipa chete. Apa hazvina kumbonakira mwana weZimbabwe. Takagara tichitaura, ndakakutaurirai, tarisai mavhidhiyo angu ndakakutaurirai. Hazvimbofa zvakatinakira zvese zvapuranwa zviri kuitwa izvi. Ya, maelection iwayo achaita ekubiwa, mari ichabiwa, government ichaparara, vanhu vachaparara nenzara. That was 1979. Tichitaurwa nyaya iyi. Kunzi zvese zvamuri kutaura kuti ndiani anozvirana. Ava vauya vane pfuta ava. Vari kuuraya vanhu mumamisha. Vari kuuraya vanhu vasina mhaka mumamisha. Zvakanzi nevanhu zvakanaka. Nguva iyoyo tinoda kuti nyika iuye. Ya, kwakafa vanhu vakawanda vasina mhosva. Nhasi Zimbabwe yauya. Ndopata kusangana nezvakadai izvi. Chinditaurirai kuti kwatiri kunoperera ndikupi. Ya, murungu wacho akatananiswa rutaura kuti ndo anonzi masatana. Ya, vanhu ava vatombokodzerwa kunzi vatonge nyika. Vanhu vakapuwa nyika neBritish government. Zviri kutaurwa everywhere. Zvandiri kutaura izvi. Kunzi uyu ndisatana aripo. He doesn't care. Kwasvipa so ari kuenda kumba kwake mazuva yaise usiku achinorara hope. Ya, but mathousands and thousands emaZimbabweans achiparara mahospital vachifa. Achinorara achidzoka futi kuseni. Achitaura futi zvaanotaura izvozvo oenda kumba kwake onorara. Odzoka futi hapana chiri kuchinja. Deterioration ichingoita worse and worse and worse and worse. Hapana chiri kuchinja. Chatiri kuona chinochinjiswa nevanhu ava. Hakuna. Ya, ndozvandoda kuti muzive maZimbabwe. Ndiri kutaura izvi kuti muzive. Svinurai. Havasi vanhu vane rudo nesu. Havasiri vava. Ndoda kuti mugare muchiziva izvozvo muri jacked up. Kona tukona muZimbabwe. Handisi kumira kutaura. Kona tukona kusvikira nyika yadzokera kuvaridzi vayo. Ine varidzi. Ndo vari kudyiwa nemakarwe vari kusouth Africa. Ine varidzi vamwe vari kuamerica uko. Vamwe vari pasi rese. Kona to corner of the country. Kona to corner of the world, sorry. Hapana kwausina muZimbabwe. Vanawo madegree, vanawo. Ya. Isu tinoaziya vanawo, vanawo kwese kwavari uko. Vanozvirana zvinhu zviri kutorwa mari ichitengeswa mbudzi izvi. Tora ma millions and millions of money kumspream kutenga sambudzi uchisiya vana vedu vachifa mahospital vari pabiri. Wo expecta kuti isusu hatitauri. Tatsvaga rudzi rwenyu. Tatsvaga kwamakabva. Tane nzvimbo dzese dzamakabva. Zvese zvinge zvichivigwa muZimbabwe. Hakuna akazvitubudura. Tarisai record yangu ini. Ndakakutaurai 2014 mbrand yavari mupenyu. I'm the first man kumutaura kuti imhata. Ya. Hakuna handimire. Ndotomira nekuenda pasi handimire. Kusvikira nyika yadzokera kuvaridzi vayo. Hamusi varidzi mese kubvira 1980. Ndiri kudzokerera izvi. Kuvana vaberekwa nhasi. Kubvira 1980 haina kumbotongwa nemuZimbabwe nyika iyi. Ndezvese zvefeki zvenge zvichiitika izvi. So bullshit. Nare dzakatangwa nemadziteteguru edu kare. Atimire kutaura kusvikira zvatonaka zvadzokera kunzira yazvo. We don't stop.
Diani muri dzwenyi ko munotaura kuti akanga ari mu government. Kudze kwaiyesekera mai chitutu chavaina checho. Diega wana akanga ari imemo. Ruzhinji rwese, these are foreign people. Vachibva vacreata zvese zvavacreata izvi. Kuti kuami kunenge kuna ivo vega, kusiya ivo kuna ivo vega, kuma prisons ndo variko, vachitora vana vedu, vachitora vana vedu, vachinaisa mbavanoisa. Maurayira acho ivo ndo vanozviziva. Ruzhinji rwenyika rwese muchiroverera maoko emutupo wokumodifaya. Gushungo, gushungo, muchiroverera maoko. Saka zviramba izvi takatipfutse, this is bullshit. Dai kwangu neinternet, dai takazvidambura 1980. Ipapo dai takazvidambura izvo. Ndomazuva vaitora vesana rashiwe guja vachiuraya. Taizviziva kuti that's where we must go. Toda kuziva kuti munhu anotonga nyika yakaberekwa nanama yake ndovekwani. Baba wake ndiani? Ndo panofanira kudzokerwa ipapo. Muchida musingade, imi musingadi kutaura zvematribe ndo patiri kutoenda. Why we are going there ndiri kukutsanangurirai kuti takatongwa nemutorwa anotipedza. Musakanganwa zvandiri kutaura izvi. Vatorwa vatipedza. Dzimba dzimwe dzavharwa. Vanadzamara hakusina. Akasiya vakomana nhasi. Ari kuvachengeta ndiani vakomana ivo vakasiya vanadzamara. Tinopedzwa nevanhu ava muchinzi musataura zvemarudzi. Vachida kusiya vatipedza. Hakusina gemu rakadaro. Toda kuenda padare, toziya paunobva kana uchida kutonga muZimbabwe haurambidzwe. Taura kwaukabva, kwaukaberekerwa nasabhuku wako, nachifu wako, usazotipandukira. Zvinonetse izvozvo. Zvinonetse chiizvozvo. Zvinganetse chiizvozvo. Nyika yese. Tikutaura kubvira kuBruwaya kusvika kwaMutare. Mese imimi mabukuturwa, mese muri kubuda. Gadzirirai kurova pasi. Kana usiri muZimbabwe, ana mai nababa muZimbabwe, chako chapera, that's the end of it. Because you are too dangerous to us. Tarisai maurayiro amaita pakati pesapo. Makuva esaya. Aya makuva esa andiri kutaura. Nemazita evanhu esa andiri kutaura. Munovadzora here imi? Munovadzora here kune vaya vane nharo vanoti zvemarudzi musataure dzorai vana dzamarava. Munovadzora here? Vanotiuraya vanhu ava, vanotipedza vanhu ava. They must go and face competition kumusha kwavo kana vachida kuita maleaders. Not in Zimbabwe. Zvese zvekunzi chigure chigure is going to end now to what crimes you committed kwatiri. Imi mhosva dzamapara kana zvakashaya kutongwa zvinonotongwa chete. Ndinoaziya vakomana vekwangu. Ya, ndinoaziya maZimbabwe nese from Bulawayo to Mutare ndinoaziya. Vachakutonga ichete. Vanokutonga ichete. Havambokusiya ibani nyaya idzodzidzi. Vanokutonga ichete. Mauya kuzopedza musha wese imi. Imuri vanhu vekure. Hamunyari makaita sei? Stay around after this. Yeah, I'm just supposed to just don't stand. Right. Ndange ndabatwa nezvimwe kuno. Inzwai vatereri. Hakuna kwatiri kuenda nazvo izvi. Muri kundinzwa? Hakuna. Yeah, there's no way we are going. Those are not the moons we. Hakuna kwatinoenda nazvo. Tinofanira kupatana mubvunzo. Ndiri kukunzwa kwese kwamuri kutaura zvese zvamuri kutaura. Nyika inotongwa nevaridzi vayo. Haitongwa nevava vanotaura zvana munhu mutapa vasingaziva vanomuzvira kwani munhu mutapa akazvarirwa kuZambia. Vatitora kutitora kubva pa top of the world kutiisa bottom of the world, these people. Chii chavanokirema kuti vanoziva nezveZimbabwe ivava? Vachitora mari vachiita mamirioniya. Ndokuverengerai vese vane mari iva vakaiwana kupi? Vakatora mari yemvura, mari yemagetsi, mari yemadrugs ari kushayikwa kumahospital.
pobuda mwe munhu anotaura musataura zvemarudzi toda kuziva kuti ndanani vaparadza musha wedu kudai kusvikira vana vedu vese vane pamiri vasakwanise kusunungurwa muzimbabwe zvakamboitika kupi izvozvo zvoita purezidendi anoda kuramba aripo chivindi chako ndichei chekuda kugara nyika iri kufa mathousands of kids every night chivindi chako ndichei chaunoti iwe tisu tisataure izvo wakazvarwa nani kweiwe wakabva pai pasina kubva nevamwe pai pawakabuda iwe Emerson pasina kubuda nevamwe aunzwire titi zimbabwe yese iri kuchema iyi uri kugara ipapo uchiti uri kugarirani wakaberekwa kupi baba wako ndewokupi ndiri kubvunza ndini Rusike bharu wegoromons ndokutaurira kwatakabva ndati ndini Rusike bharu wegoromons ndati iwe kumusha kwako ndikupi uri kuregera mhomho yevana vese vachipararai unobva kumusha kwani baba wako ndiani wakazvarwa papi paunopara mhaka yakaipa kudai uda kuramba wakagara ipapo unogarirani chao chaita chii kune mathousands edu ari kuparara chii chao chazvozviita kuti umise vana vedu vasiri kusunungurira mahospitari aya uchinyepere vanhu kuti uri muzimbabwe usiri iwe chiwenga go to mozambique as well nekukurumidza endai nekukurumidza tiri kukuyambirai zviri kuuya muzvivhare varidzo venyika vaakuuya we are coming ndozvandinoda kuti muzive izvozvo muda kuparadza nyika yese kusiya isina kana chinhu mauraya zvinhu zvese zvinhu zvese there's nothing working that's why my people are suffering because of you idiots maziforenaya anenge asingade kuteerera zvatiri kutaura icho regera zvako ndiri kutaurira kumuzimbabwe wese muzimbabwe asasafe we don't want to see this chaos vana vese vachipera kufa pamusana pezimunhu rakazvarirwa kuzambia kuchitaurira zvinhu zvisina kana sense zviri kutaurwa nebwidiri ibva nevana vako tiri kuvasunga we are not playing this time tiri kuvasunga vana vakwavo toda kuti ubve tigadzire nyika yedu vana vakwanise kusunungirwa mahospitari mamatadzawo vana vadzoke vese vari kusouth africa vari kupondwa every day they must come back to their own country kutiza nyika yenyu yevana vese kupera kutiza pamusana pemaforeni musina kana rudzi nesu imimi muchinokomita macrimes kublawa in the name yekuti mazezuru putsek we are not related to you bastards you are all foreign people chamuri kuda chii muda kuti usiya zimbabwe yachaya papi muda kuisiya yapapi ndomubvunzo wandiri kubvunza muda kuisiya yapapi vana vedu vapera kufa vowandisa pamusana penyu ndiri kukumbira chaizvo imi mazimbabwe kwese kwamuri ndipei munangu wako kana chiwenga ndimukuture ini hakona mumwe munhu inini maforeign people aya vane mwoyo utsinye kwese kunoitika crisis yakadai gavhumendi inoresaina muri kundinzwa vanhu vogadzirisa kuti vanhu vaone utano ava imombe here vanhu vauri kuregera vachifa vakawanda kudai unonyepa tiri kukutora manje manje so dai muri mazimbabweni mune chekutaura hamuna chamunotaura munoziva kwamakaberekerwa imi muri kuenda muchinotora zvemushonga zvekuisa kuuro kunana zambia nekumarau zvamusingabvise muchiisa zvemakavha zvemakavha zvakazara nyoka muuro munoti hatizvizive zvapera zvezvemushonga hazvichasenza zvakasenza for 37 years zvemushonga zvabanda zvakasiya zvatiparadza chii chatakawana isusu kunana chimwene vaya vakatisiya tam deep crisis chichibva chafa kana guva racho hapana anoziva pariri what kind of nonsense like that imazimbabwe muchitadza kutaura zvinhu zviri kuitika masikati machena zvese izvi vakaumbiridza nzwa pane imwe vhidhiyo yangu ndataura ndana mwenda mberi nevamwe vakadaro ana chirauyiwa vakajega mutupo achiti gushungo gushungo mabwidi manyasara ndokuuya kusiya ati mamira zvokuti sira nyika isina kana chainacho chii ichocho hatichadi kuvaona rudzi rwakaipawo mambavha kaya mambavha aya mari ndakakutaurirai
Nika ya ina mboche wa mgodi maharari ya chere sikuwa ni mabranda ya. Mabuida. Kure makansuri ese kupeza kutu makansuri ese kupeza. Vapeza makansuri vaenda kuma farms. Vapuma farms vaenda ku industry. Mabuidi. Ibai munyika munoto buda chete. Munobuda. History ya ikuita se atuku zive isu. Atuku zive imu mune utsinyo wakaipa imu. Vanhu vangari vamapedza hatina masenzira hatinoita nevanhu vanouraya full stop. Isu muZimbabwe hatiurayani ndimakauya nazvo machikunda. Zvese zvekunzi marobhari chichi makatarisa machikunda iwaya ari involved iwaya machikunda iwaya. Toda kuti mubude tinoibuilda nyika yedu haishayani leader haimboshayi. Toda kuti mubve nekukurumidza. Chukukupai warning mazwese. Na kukurumiza. Munangwagwa. Kanoka chanjera chienda. Apacha garika apu. Pano garikwa ni muZimbabwe. Pew not you. Apacha garika. Shweza hundi chuanga chuanga. Atidika na kukuona. Muni ma foreign people. Makawa kuzo destroy that country. Amunaka na rudoni nyika yoyo. Makawa kuzo ba. Kubakweni kwa pera. Kwa pera, muri matsotsi. Kusia mati uraira ne nyika isi ya inema football. Zezwez. Sara nyika isi naka nane ground rebora. Tunokuda emei. Mabuidi imimi. Tunokuda ireichi. Doza tuta kusia kaisu. Tunokuda ipakudi. Zwani zimpafa isu. Kutubaku uraira sili. Zwa peta. Zwa akuma ne erection. Ne erection. Zwa kutuda ukaratiripo. Zichisenzi sasa tere kutizanu. Imi maZimbabwe mchiterero, mchinyeperwa ni mpafaizi kuzi. Zano ya kakepchiko ni mabranda ya. Zano ndiye mabuidi. Uri doje ngari mkuru mnyasarandi. Aitoro shwe kwa amai. 37 years aitoro shwe kwa amai muni ye. Mangambo zona kupiru.